Zita rangu ndinonzi Jaira Chimusondi. Ndinogara muChikwidibe Extension. Sabhuku wedu muvhireji randinogara mudunhu rangu anonzi Mutyoraringa. E, panyaya yemwana ndini baba vakakwira dare pamwana uye kudya nyama mbishi. E, takasiira pokuti ivo vakanga vati endai munorapisa mwana uyu. Shuwa amai vaye vamukurungai vangu vakahaya mota ka kanekwana takatatu tichienda ku kune rimwe svikiro riri mudhuze neGuruve Center. Takasvika akarapwa mwana uyu, arapwa e, zvakabva zvaita zviri nani. E, tabva ipapo takabva tazodzorerwa kwamambo zvekare kuti vachinopirwa mutongo wavo semwana anga ava nani. Vakasvika vakapirwa mutongo wavo wemombe shanu. Pamombe shanu vakabva vakundika kubhadhara mombe shanu, ndokuuya ndokubva vazotorerwa ngoro. E, ngoro hai ngoro yesecond hand yekuti yanga yatova zvekuma yakatengwa zvekuti yanga yatova zvekuma 16 years yatengwa. Saka ingoro yaingonziwo ngoro yakangomisikidzwawo nekuti vanga vashaya chekubhadhara nemombe imwe chete. Ivo nokurwadzwa neizvozvo vakabva vatengesa dzimwe mombe mudanga ndokuchienda kuGuruve court ndokuchinoclaima nyaya yavo. Ndakazoona pashure pemazuva mashoma shoma vakabva messenger of court richinzi ndiri kudiwa kucourt. Ndazoenda kucourt ndiri kusvika ndiri kusangana nepepa ivo vakanga lawyer. Pepa rere lawyer rainyora pepa richikanda mucourt. Inini ndasvika kuya kuya ndobva ndaverengerwa pepa riya riya ndobva ndazoriansawo nemaziviro andaiita. Asi semunhu ndisina dzidzo yakafanana neyeloya ndakaona kuti haa handikundi, ndakunzi wodzoka kechipiri mukoti. Kechipiri kacho ndakabva ndadzokera ndatsvaga loya. Loya rinobva rasvika kwe zvikanzi aiwa wozodzoka kechitatu. Kechitatu ndapedza kubhadhara loya ndatengesawo mombe dzangu mbiri dzekuti ndikwanise kubhadhara loya. Ndopakazotaurwa nyaya iyi. Yataurwa nyaya yakadzoka futi yowira kuna amai vaya. Vakanzi ngavabhadhare e, zvakanga vachadya namambo. Saka ivo sevanhu vakanga vapedza zvinhu zvese kutengesa kuti vabhadhare inini vakabva vakundika. Saka nokuchiona kuti kana dai takanzi todzokera futi kudare havana kana chekuti vanobhadhara. Wotarira neage yavo munhu akwegura zvamakangoonawo pamavhidhiyo atakatorwa tiri kwaMatsiwo vachitaura. Havana pavanoti ava kana titi vane mwana angakwanise kuvabatsira hapana chavakwanisa kupedza danga ravo iroro vachitsvaga loya vachiti vanogona kubudirira. Saka mhuri yeZimbabwe pane zvese zvandakabuditsa hapana chakadzoka kunze kwengoro iyoyo nemombe imwe chete ndiyo zvatakakwanisa kuwana. Zvimwe zvese zvatakazoburikidza nekubhadhara maloya hapana chakadzoka kusvika pari zvino. Asi dambudziko rimwe rapo nderekuti mwana uye uye wekudya nyama mbishi aright ari kukwanisa kuraramawo zvekuratidza kuti munhu pane vamwe, asi kuti achinzi anogara pamurume aa zvaramba. Nemurume uye vakasiyana nekuti mai vaya vakaramba vachiti enda bva kukoti zvangu but ndabheja kuti havafe vagara zvekare nemwana wangu. Zvechokwadi havana kuzogara vese kusvika pari zvino. Mwanakomana wavo vamukurungai wangu akabva aramba futi nemwana wake first born inova ndiyo pari zvino yakazouya kuzosiiwawo nemwana wangu kuti ah baba ndichengeterewo mwana uyu ndakundika handina pokuti ndinowana kupi mari zvinhu zvakaoma. Siru kana pacho paari kushanda hapasi kuoneka kuti ari kushanda papi munhu ari kungoona kuti awanawo mari yekuti anoraramawo iye ari one. Kodzoka tabva ipapo inini wacho ndini ndaitungamirira dambudziko iri. Saka kana munhu zvandakaongorora ndezvekuti kana uchida kuuraya nyoka vazhinji vanorova unotorova musoro. Ndiri kuona inini pari zvino pamba pandaichigara ndichiti ndiri kuraramisa mhuri ndichibatsiridza matambudziko ese anouya. Pari zvino inini handichisipo. Ndakangoerekana ndangobuda pamba zuva rakunovira ndichingoti haa ndafunga pane kwandoda kuenda pane kwandoda kuenda. Shuwa ndakangobuda mudzimai wandaiva ndigere naye kuti ndichimuona semunhu kana kuti ndichitarirawo kuti ah shuwa ndaiva nemudzimai ndiri kuona ah zvanga zvisimo mupfungwa mangu. Asi ndagara kwandiri ikoko uko ndinoita zvokuuya zvekuti ndakasanganawo nemaprofita vakandibatsira vakandibatirawo munamato. Ah, ndotova munhu chaiyo kuti ndotoziva kuti ah, ingwani ndinokumba kwangu, ingwani ndaitogara ndichitorama nemhuri yangu. Saka amai vandigere navo, adzimai vangu, hatina kurambana, ndinotouya apo neapo. Ndivo futi vamwe vakutobatsira ini kuti nditobatirwa munamato kuti tigone kuita sei, kunyatsodzokera pfungwa dzedu panzvimbo kuti tiite sezvatiri kuita. Saka ndiri kuona kuti dambudziko remwana rakati perei pakurwaa paurwere, asi pakuti tichikwanisa kuibata chinhu chinobatika hapana. Uyezve kuparadzanisa kwaakaita mwana wangu nemurume wake ndiri kuona futi ndo dambudziko rakuda kudzoka kwandiri. Saka ndo dambudziko randiri kurwisanawo naro kuti minamato, adzimai angu ari kundibatira minamato. Nguva yandinge ndanoma kunyatsoziva kuti shuwa shuwa pamba pangu pa handokwanisa kuramba ndiri pamba pangu, ndotodzoka ndichishandisa minamato. Kunozoti mazuva andinge ndangoti nonokewo kuti ndibatsirike paminamato, ndinobva ndadzokera futi ndakuchitanga kutobva pamba ndakuita zvimwe zvimwewo zvekuti ah, ndinge ndichingoraramawo raramawo zve. Saka vadzimai vangu ndo vari mudambudziko nemwana. Mwana ari kuenda kuchikoro haane uniform, asi bhutsu haana. Kubhadharwa chikoro kwacho kuri kunetsa, akangobhadharwa hafu, asi maticha vakagona kutambirawo dambudziko. Saka mhuri yeZimbabwe ndinoti haa, dambudziko riri pamba pangu rakaoma, ndo mararamiro atakuita. Handizivi kana Mwari apindira. Ndakanyatsodzokera chaiyo panzvimbo yangu yandichiziva yekutanga kwandakaita nyaya yangu kusvika kupera kwayo, ene ndichiri kuziva chaizvo chaizvo. Haa, ndodaira kuti ndinogona kurarama zvakanaka. Saka ndiri kusimbawo nemunamato kuti zvifambe. Ndodaira kuti ndo mamiriro patiri pari zvino panyaya yedu yemwana wekudya nyama mbishi.